Yeah, man. Yes, I am. Yeah, man. Yes, I am. Yes, I am. The original policies around you. Police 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 applications mad minox. Wamukutaka tipotwa. Tipotwa. Anogara time yanoda. Ndakavhurika ire kamera ise. Yakavhurika ise. Ndo maboarding pass kana vasikazi matsaga ayataitaura wese. Yes, sir. Kusokara umbari. Yes, sir. Ngenda umbari. Atichikiswe. Zvinorongeka. Bata yemunhu kasi avatibati. Kana chizipisa yemunhu isavatipisike. Yes, I am. Gara mapepa tinawo atimoshandisa kana matishu kumba kwedu. Yes, I am. Tishandisa manewspaper. They just don't know. Yeah, man. Rasta Bongo, yeah. Sorry. Bomba. Yeah, man. Back to you. Rasta Bongo, Rasta Vota. Yoshi Kutanga. Vote mdala wedu. Wazia. Vota bajirozi. Yeah. Mdala wedu. Nosa akatanga kuvinga. Akazowezi zake masuwa. Kuda ukuthi isusu hama zake. Ene ndikudzoka futhi vasakachoka. Zadibeka. Brazil aitaurirwe. Aitaurirwe chulu. Akadzoka kusukira mangwana. Kuna page in a picture. Akadzoka kusukira mangwana. Kuna page in a picture. Yeah. Vanyatsoona. Page in a picture of Canada iyoyo. Rasta man achikwira ndege. The original. Matsake kuingirena nokungoti vakangwara vanoswera sukai chembere. Plaza anokola kudzoka kusukira mangwana. They can't even check their sorries back on the plane back home. Yeah, man. Yeah, man. Yes, I. Yes, I. Yes, I. Yeah, man. Yes, I. Zimbabweans vakasara mumashure mashanu. Ndege yangu iri kuuya naye manje. Tateifonera iri kubva kuNetherlands. Handitika? Ndege iri kuuya naye manje iri kusvika. Yosvika vachandidaidza vakati Godfrey Chamutsika ndobva ndapinda mundege. Ndobva ndagara nehama neshamwari because handisi ku-first class ndiri ku-economy zvavo. Ndobva ndaenda ku-airport inonzi Schiphol. Yes, sir. Ndobva ndabuda. Ndobva ndaenda ku-coffee inonzi coffee. Yes, sir. Cafe. Ndobva ndanoputa mbanje dzangu zvine peace. Amsterdam. Imomo muAmsterdam ndoputa mbanje dzangu. Ndokwira train ndokubudira paCentral Station waize. Kune mabhasikoro kwakazara mabhasikoro maita ndichitsengerera ka. Yes, I am. Ndinatsotyisa. Yes, I am. Yes, I am. Rasta utaura. Tera Rasta avashibotseka. Avashibotseka tichaura. Avashibotseka. Vani kutipe kuti vasingagesi lai. Rasta kuti musirazo pinda bavari ka. Musete kuti muite kuudzwa. Ngatikuudzire isusu. Waize. Rasta avakaziya. Waize. Yes, I am. Like what a Prinko said. Chimeshindira ndikutipeva. Rasta. Kuchitungisa kana kuwadzana waiziya. Yes, I am. Tobva kumbare ndokandakazvarirwa ikoko. The heart. Matabi magava. Zion. Yes, I am. Ndinogara kumbare chaiko. Zvimwe zvese zvisazvavakwa ndisakatanga kugara mbare. Yes, I am. National yacho isati yapo maBritish content asati apo ndokandogara kunonzi TB section. Yeah, man. Kune vanhu vanenge vane HIV and AIDS. Infectious. Torinayo panapa takaitakura. Yeah, man. So HIV yacho neAIDS yacho but tinorova tsongoro mahara. Selassie, I know. Kana une HIV and AIDS wakaenda paBeatrice tsongoro pa3 months unobhadhara $1. Yes. Wopiwa 3 months course yako. Yeah, man. Kana une AIDS utori pamberi.
kuZimbabwe kana une HIV AIDS uri pamberi kupfuura munhu ane malaria. Malaria kana arohwa anorapwa $100 sorapwa $1 for 3 months. Them just don't know. They don't know about Tsongoro. Tsongoro is the best. Not to TB section. Yeah, man. Nazareth. Nazareth. Hospital Locals. Yeah, man. Vanhu vakaona executions kumazino. Mazuva mazino obviously kwese. Kwakunzi TB section. Holy Pachun with the silent pattern. Them should know we are the Rastaman. A holy Pachun with the silent pattern. Them should know me am a Rastaman. Holy Pachun with the silent pattern. Them should know we are the fireman. Open her ear. Usa uye uri wani ndo kudai muri hopo. Mapurisa masoja kana mahopo. Makati bemera sakare topo. A holy Pachun with the silent pattern. Them should know we are the Rastaman. Holy Pachun. Open no ear, why people fear? When me appear, why them a cheer? When disappear, I am in a fear, and I can't fear. Them should I hear? Open no ear, why people fear? When me appear. Yeah, man, weapon the bomb lad. Yeah, man. When is the conquering Shumba is ready to? Them just don't know. I was Shasha, Chinsi Koredema, Achifaira Kanamanu Aisema. Where is the Tifa Mungu? Yeah, man, where the creeper? Yeah, man, weapon the creeper. Them should I hear me at the Rastamans, and them should I know we are the conscious monks. Them should I know me, I'm a fireman, and them should I know, and them should I know. Oh, them should I hear, open the ear, why people fear, when me appear, why them a cheer, when disappear, I am in a fear, and I can't fear. We are the Rastamans, our holy Pachun, we the silent pattern, but them should I know, we are the Rastamans. You're my feelings, we need to big up the team. Yeah, man. You're my feelings. Wapinda boomerang, medu muna second, muta de no hanya pasina second, kekutuna, kutipona wangu biwani, warira kukaputa unabiwa round all of this. Achifaira kana vanhu akazongoti musoro wakutema Check my settings. Yes, this is all it's a freestyle. The full We are many of them. We are kill them. We are bop, murder them. Catch it on. Give a Mungo's tune. Them just don't know. Yeah, man. Yeah, man. Boreza passport yo Canada. Warizire ikuti. Nema boarding pass. Yeah, man. Don't put a bunch of Holland. Amsterdam. Yeah, people. Yeah, man. What about Chirong 10? Chirong 10. Anonzi Ghetto Crown King. Yeah, man. Ghetto Crown King. Yeah, man. Yeah, man. My people are going to watch out when she pass across. Silverstone right like a sun in the moon. What's your Holland? Yeah, man. Bolaya. What's it Holland? Guambi. Yeah, man. Chirong King. Check out my settings. I'm going to go to Yeah, man.